Mukadzi unondijairira ine. Bamukuru namaiguru. Ndauya nenyaya yangu kuti unetsana nani nababa wekumba. Chitiresa chacho kuti ukaenda kubhawa havadzoki. Wakaita pay yese akahora. Havasi kudzoka kumba vari kuuya vasina kana pay. Mumba kana chikafu chaicho hatina kana chekudya mumba newana. Apa hapana mwana wechikoro izvi haana kana bhutsu kana chii. Apa nguva ino yekutonhora. Hakuna kana kutengera mwana wake chinhu. Saka izvi apa kundirowa nekundirowa maiguru zvese izvi zvapera zvese kurohwa ndiye. Saka ndauya kuti mundibatsirewo maiguru ndoita sei nabamukuru. Ndiri panguva yakaoma. Naye bamunini Joshua. Ndomagariro nemukadzi. Ai nditone hasha dzororika. Ndogondomurowa nemara masadza reso. Ah, unotibhaiza mukadzi. Iweka iweka. Ko nai bamunini. Sandoramba hangu ndakanyarara. Aiwa munhu apotera mototanga kuda kumurowa. Nai. Ndozvatoda kubvunza Hazviiti, kuti murikutozvionawo iro mega shoko kudai iro. sei. Ndakataura nemaheadmaster kuti andisira nangu mubhimu nokuti mari inonetsa kunge ichibatika kubasa uko. Bhimu yakataura maiguru abamu kuti hatichabhadhari mari hatichaioni. Ndiyo ndovataurira kuti baba mari skuru bhimu haichabhadhari. Asi vari ngoti kubhadhara kubhadhara. Mwana zviri kudzingwa kumba uko wakagara kumba uko. Kuiyo bhimu yacho mune vana imi maitaura nemaheadmaster mwana anoiswa mubhimu baba namai vari wapi? Magacha akazara uko. Haana kana gacha ranoita pamba unoswera andogara. Anditi mwana anoiswa bhimu nhai Joshua inherera. Iwe semwana bhimu uripo uchishanda munin'ina. Panguva yakaoma Haana bangu. pay here Panguva murume? yakaoma. Ukaona mukadzi akuzosimuka kubva pamba kuzouya kwatiri hama dzake. Mukadzi anodzikira kudzikira Kudai. kudai Iye mukadzi anga akasimba mani. Munhu akuita nematama munhu wemurume. Nyaya yatinoshupa ndeye kundaira manje. Unongodaira daira izvi. Joshua, Joshua, usagare ne that way uchidaro une mukadzi, usadaro. Na. Ndafunga kutorongedza hangu bhegi rangu tiende bamukuru Aiwa, amaiguru. mai Tiende zvangu kumusha kwangu nini, zvitori nani. mirai ndikubatsire. Zvitori nani. Mirai ndikubatsire imba haisiwi. Ah. Zvakafanana ini nababa D. Takabva kurovana musi uno. Takarovana kurovana zvekusvika pakusvika pakunge tichaurayana nababa D nenyaya yekuti Ane mukadzi wangu unomuda haina Mai mukadzi D. wangu unomuda handizo. Mai D. ah, Aiwa, Ndatozivisa zvinotaura. inzwazve Mai D. Kudi. Kana uchitaura Mai D newana, tiri kugadzirisa wana handiti? Hausviki pakutaurira wana kuti hanzi isisu takarowana isi tichigadzirisa wana kuti vasarowane kumba. mainini vari kuda kurongedza Ah, ndozvandikuedza kutaura kuti takabva kudhindana musi Aiwa, uno ukadaro apa. wakundikona manje. Kukukona kuita Ah, ah, sei baba D nyaya yatainetsana yaingova nyaya one Ah, ah. yaingova nyaya one makatambira pei mukatora mari yese ndisati ndambobhadharira nemwana Handina kuchikoro. kukupa mari here Mai D? Mari yamakandipa ndeipi baba Handina D? kukupa mari. Ah, makanipa mari ipi kwenini Usandikwidzire Baba D, voice kana hatina ndichi- aiwa, kuzokubata wahaya mota uri kuenda negirlfriend Pakuzondikwidzira Aiwa, kuzondikwidzira aiwa voice. usandinongedze Aiwa. kashamwari Ah, uri kundinongedza Saka- ndiri saka kutaura unodii? ndiri kutaura kuti wakatora mari Iwe Mai D ka iwe. ndanyarara ini Hunhu hwenyu. Safarisi yeba iwe. Mwana yokumahure mahure hure remurodhi Ah, hure rekupiko iwe? Aiwa, aiwa, Mai D, ndokuvhara mbama wazvinzwa. Ndokuvhara mbama iwe. Wakuona ndichiita mahure kupi inini? Wakuona ndichiita mahure kupi? Ndakakuona musi watakashaya wawakatambira ukatora mari ukaenda ukaenda kupi iwe? Ah, usade kuonererwa Wakarara pai. kupi iwewe? Tiri kugadzirisa nyaya yewana, wakutaurira mwana kuti hanzi Mwana kuita sei? Mwana kuita sei? Uda kuhwanda Ndinoda ubenzi kuvhara mbama wako. Inini wazvinzwa. usandinongedze. Aiwa, ndikubamure izvozvi. Ndikurowe izvozvi. Wanzwa? Ndikuvhare mbama izvozvi. Aiwa, ah, aiwa, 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 uyu mukadzi, aiwa. Uda kuita sei iwe? Aiwa, uda kudii? Ah, Mai D, unoda kundikuvadza iwe. Mai D, ndokuvadza iwe. Mai D, ndokuvadza iwe. Mai D, ndokuvadza. Aiwa, aiwa, usajaidza munhu. Unorodza Mai D ka. Chihure. Mai D ka. Chihure mhani. Usende kugadzirise mhani mukadzi. Unoziva Mai D ka. Ndati musiye auye. Unoda kundiita sei iwe? Kana akashinga. Ndizvo here? Mai D, Hure, ndokuvadza kutora wazvinzwa. miri yese kupa mahure ini. Ngauye munhu. Ngauye. Ndinokuvadza iwe wazvinzwa. Hatina kuuya kuti tidaro, hatina kuuya tidaro. Chizwa izwa. Chandi- Hatina kuuya kuti muzorwa. Uri mukadzi rudziko iwe. Hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro. Amfana kuisana zvakanaka. Unoziva mukadzi anondijairira. Aiwa maiguru, aiwa. Ngatichipinda mumba. Ngatichipinda mumba.